The Speaker of Parliament, Mdenda, led legislators to State House yesterday to congratulate President Mnangagwa for assuming the rotational Southern African Development Committee SADC chairperson for a year. Sadamina mashuka buda nyongo pana patuona aiwa vanhu vachicriticize this event noda kukuti vanyazote these guys they are gathering vachicommemorate kuti mutungamiri wenyika akawana championship asi nyika iri condition kana mustate inosirisa kwazvo vachiona these guys vachimboita zvinhu zvinongoita kuti ivo vangova satisfied vangoguta sema elites. Sadamina mashuka buda nyongo nobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pana from the news okusaonera vachiti SADC did not revise or reverse its election observer mission report, which rejected Mnangagwa's re-election. The ZANU-PF party victory as deeply flawed and irregular, specifically saying it was not consistent with the Zimbabwean constitution and the SADC principles and guidelines governing democratic election in the region. Officially and on record, Mnangagwa and ZANU-PF disputed victory stance rejected by SADC despite ignoring the issue during its recent summit in Harare. The board, the block, ainakwanisa kurivesa kana kuti ive ichiadresa mafindings ayakaita iyo itself, not kuti akauya akanzi vakomana ndo vari kuya vachikondema, but ndo vakatira mafindings vakaona kuti out of 20 criteria Zimbabwe yaka violate 17 ikakwanisa kungomita 3 zvakabuditswa zvikabuda pachena, vanhu vese vakazviziva kuti these elections were flawed, but vanouya vachipa championship kune the government yakadaro. Motudze mafungiro enyu munoti kudii tichikuona these guys vachiva vachicelebrata vachienjoya, muchiona mapictures munyatso kuona vachicelebrata vakomana vanyatsoona kuti pana pakurikwa zvinhu zviri fancy. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.